Nicki manipulation. Eutabatsa ati andingochemeri mahara terera nyaya ndachemazva mukoma John sandime matanga napo mukoma Peter sandime matanga napo pakapinda vamwe 4 wekupedzisira ndiye anobvisa pfuma ipapa izvi zviri kuitika wekupedzisira ndiye anobvisa pfuma ipapa izvi zviri kuitika varubata vachisira iwewe ndizvo zviri kuitika kungobata vachitsveta vachisira iwewe ndizvo zviri kuitika amanya naJohn amutsveta amanya naPeter anotenga hambeka Paulo zvanzibando anosenda patichenjera chisikana ngatipedza ndozopinda ipapo Nicki mani ndatanga kuzvisimbisa ndindega mutori mukiuma rasta wekupedzisira ndiye anobvisa pfuma ipapa izvi zviri kuitika wekupedzisira ndiye anobvisa pfuma ipapa izvi zviri kuitika varubata vachisira iwewe ndizvo zviri kuitika kungobata vachitsveta vachisira iwewe ndizvo zviri kuitika unoti vanokuda naye unoti vanokufarira unoti vanokuda naye unoti anokufarira vanokusekerera paisa mazino vanokwesha nenge ari yewai vakurwara nokucheta utano mwene wavo chengeta wekupedzisira ndiye anobvisa pfuma ipapa izvi zviri kuitika wekupedzisira ndiye anobvisa pfuma ipapa izvi zviri kuitika varubata vachisira iwewe ndizvo zviri kuitika kungobata vachitsveta vachisira iwewe ndizvo zviri kuitika amanya naJohn amutsveta amanya naPeter anotenga hambeka Paulo zvanzibando anosenda patichenjera chisikana ngatipedza ndozopinda ipapo Nicki mani ndatanga kuzvisimbisa ndindega mutori mukiuma rasta wekupedzisira ndiye anobvisa pfuma ipapa izvi zviri kuitika wekupedzisira ndiye anobvisa pfuma ipapa izvi zviri kuitika varubata vachisira iwewe ndizvo zviri kuitika kungobata vachitsveta vachisira iwewe ndizvo zviri kuitika unoti vanokuda naye unoti vanokufarira unoti vanokuda naye Production, babe.